pamusiwa musi watakataura nasabu kuti chiyanana akati hapana witness hapana evidence mwana akaburitsa muromo kuti ava mai makandisiya ndina vava ndakavaudza nyaya iyoyo mai ava vakavhunzwa vakati chokwadi mwana aindiudza kuti ndiri kupa gare kai mai ava mukwasha wavo akawana 4000 US mwana wangu akawana 4000 US mwana wambuya wakaona mariyo mai ava akavhunza mwana wangu kuti kwaiwo mwa utenga mamotikari kwaiwo utengi mota sei akaudza mai ava kuti ushu ndiyo ndiri kuchengetesa mari yangu saka ipa baba kuti mwana nyakasaina papi hapana pakandisaina mosangana ukoti na lawyer wangu ikoko saka inini kukoti handisina kuenda bamambo ngatibate ibadza akakuruka brain dzemwana akakoroniza mwana brain dzake achibva abhesa pakuti hapana patanyorerana Zvesandi zvechokwadi. Bachabatwa nemhosva. Mwari atibatsirawo. Pamusori pamberi Manass. Taura tisi. Ninde to tashinga taringa. 2021. Naishanda kuma 26 valitora nezvegorida. Saka ndabva ndasangana nemari. Ndasangana nemari kudaro so ndichichera goridhe ipapo. Mari yangu yaita 4000. Ndaenda unganidzamba. Pane next day ndogara nayo nezi Manass. Manass ndati Manass ndokumbira kuchengeterwa mari yangu. Manass akati mari yako yakawandisa. Chengeta mari yako wega. Mana chamba ndambochengera kuchengeta mari yangu ndega kudaro so. Awa manje awa. Wakazouya bamba manje. Ubati tashinga ndikwereti $500. Mazona. Ndapa ndaigara na mai wangu asipo. Time wangu South Africa. Pana mai ndakasirwa na zimai maro awarapo ndo ndaigara nawo. Saka ndapa $500 awa. Ubva tidogadzira gearbox remota yangu. Mazona. Zvadaro vatambogara. Ubva futi rwetatu rwechitu. Vaya futi. Tashinga ndipo $400. Mazona. Vana wapa $400 yaya. Obati kechi 3 futi. Vaya futi. Ndipo $200 do tenga mapotatoes. Do tenga mshonga mapotatoes. Mazona. Vanamba $200 yaya. Vaya futi. Vanamba $200. Achiti tashinga dozokuba mundo uzodini. Uzorende. Mazona. Zvadaro gara. Ane bench yoinayo bamba bawo. Ubati tashinga ndipe 5000. Mazona. Ndokupa chinyi. Bandakupa bench. Ngati andina chinyi. Andisina mari. Ipapo ndakabva ndotenga hangu mududu. Ipapo. Andandotenga hangu mududu. Saka inini ndaikumbiro idare kuti mundibatsiro kuti ndione mari yangu na baba warapo. Total yako mari 1.3. Right, zvatoita manje. Nyaya dzakadaidzwa ndo dzinoenda kuma small claims court. Dzekutorana tumati kwakadai. Dzinoenda kuma small scales court. Asi tongotoshaya pachiwana kuti zviite. Imi bambo. Nyaya utawa, do you owe this man the 1300? I'm sorry, ma'am. Yes. Inini mari iri kutaurwa nemurume. Handina kumbobvira ndakwereta mari yake. Tinogarisana muvillage rimwe chete. Vanotogara mustand mangu. Ndakanga ndisiripo pagore rarutaura. Ndandiri kushanda paBanda Provincial Hospital. Ndakadzoka kuno 2022 muna August. Tanga kushanda pa hospital. Kana mautoda mauta tese mapenzi. Kuti uyu neawo wese wari kupenga kuti munobvira mambowana mari yake ari kungorota ari kupa imari. Andina kumbokwenda. No, it's okay saka uyu at waste time. Iwe shamari. Enda passive court, anga passive court. Paseri pay okay pa. Wenda ipopo unisa unonyura nyaya passive court. Ubva wasungiswa utata kudzosera mari yako. But inini umba mari wenda itaka. Pane $400. Wakanetsana nemukadzi wawo handiti. Anozi mai kunasha. Wanetsana mai kunasha ubvaenda kudaidza lawyer awo handiti. Awo wangaro ubvaya pamba pedu kuma 5 okuro kukuseni. Tashinga ndipo $400. Tikatenda tese kutaundika. Ivo baba pane lawyer racho ndotovaziya kuti handi izvi. Right, lawyer iroro rinonoshanda se witness yako iwo. Ndere awo manje. Nderake but iroro lawyer ukatoritaura izvozvo izvo. Ari kwanisi kuramba because zvinotarisha image yake. Alright.
Alikwanisa kutaura kuti ndinazo kuti mari yakabva kupi handine nazo. Ndakangopiwa mari yangu. Handizvo. Asi iwe pawakamuverengera mari akaverenga mari ndiani? Ndinaiverenga but ndazitaura mai vangu varabo. No, iwe kana wakaverengera lawyer mari dai. Ayo, ndaiva awa. Asi muri pamberi pelawyer. Pa building. Tiri pa building. Haipo pamai. But zvandikutaura ka. Nyaya yako zvese izvoka kuti zviite izi. Mai wako is witness. Nemamwe ma witness aunoziva pawakapawi mari. Ita kuti paunoenda kunoripota wangu waripo. Endai pa civil court. Handizvo. Imimi mabambo kana makapiwa mari nemunhu. Azvikomboreri ba. Munozwa bambo? Azvikomboreri ba kana kuti munofunga kuti mukungwara. Akusi kungwara babambo. Amufi makabata mari pamupenyu bambo nenyaya yemari iyoyi. Muruza ndura bambo. Don't take advantage yekuti hauna kunyorana pasi nemufana. Mufana uyu haasi benzi hapengi bambo. Uti angangoti iwewe. Ngoti iwewe uri 1000 achitotaura kuti ndakopa musi wakati mari yakati ndikopa mari yemusi wakati mukwa iwe weya kuti ndandisipo ndandogwanda hosipo inini manje vanhu vakadai ava unojoina vamwe ava unomborara mukati unojoina vamwe ava kana uri conman because ndakutokutora saconman uri conman because kana uchiti wapiwa mari yemunhu woramba nhasi kuda kushandisa matechnicalities nekuti hapana patakanyorerana saka uri mufana uyu trust yake akakutrusta mufana uyu semunhu wamunogara mese andi iwe hauna utoyasotazocha kuti haana mwana yakambokupa mufana uyu ndozvautaura endati haana mari yakambokupa here kana sendi nyaya iri panapa chifi haina kutangira panyaya yemari. Tinogarisana nevanhu mai vake pavakabva kuSouth Africa vanga vasipo 4 years. Pavakadzoka izvezvizvi tine state building iri paGrange ndo mavari kugara. Mavakasvika vane notice yekuti vabude paine preschool yatinorana isusu yechechi yedu. Saka ndo yakaiswa mavari kugara. Ndobva vati ndimuri kutidzingisa pai mubuilding imomo. Saka pakugara kwataita vakatombo izwa ibambo izwai iwe hausi chechi bayo wai pachechi yese akafunga usungisa iwe hausi muridzi wechechi ka ndi uri pastor ndiwe muridzi wechechi here ndati uri mufundisi handiti kuva mufundisi ndiwe muridzi wechechi here ndiwe muridzi wechechi I do not expect that from Baku. Mai, taura itizo. Pamusoro ichangamira. Yes. Uri mambo mtasa pamusoro. Uyu mwana wangu ndio first born yangu. Ndakabuda muno ndikaenda kuJoni. Ndikasiya wana waina mai Musi wandakabva kuJoni nini? Pakapera 3 days. Vapanzi meeting. Meeting yekunzi pana papaulaitwa pachikoro, paulaitwa futi pachipatara. Ibvai pana. Awa, ndisati ndamboziya nyaya dzemari. Vakanditi 48 hours mabva pana. Pa 48 hours. Ndisingaziyi nyaya dzemari. Mwana vazontaura kuti mama, awane mari yangu awa. Yawakanitorera. Vantaura kuti 500 yegearbox, 400 atunisa nemukadzi wake, 200 exprayer mapotatoes ake, 200 yangeri 200 yekurendesera munhu. Anditi saka inini kuti ndivavhunze awo. Ndinoda wavhunza ba. Ndakati noti pakanditi 48 hours get away. Ndakandoti vanga ine nyaya dzawo. Vandaenda kuna sabhuku, sabhuku arapa. Vandaotaura sabhuku. Muri kuti ndibve panapa. Pane nyaya dziri kuitika. Mwana wangu akatorwa mari yake naGarikai Makanga uyu. Akatora mari yemwana. Kutora pakati mari yemwana, handikwanisi kumira naye kana kwenda kwakomuvhunza. Ndokumbira kuti imimi sabhuku mutibatsire. Nehama dzangu idzi dzandirapa idzi. Vandadzidaidza. Sabhuku vauya nehama dzangu naGarikai Makanga. Vatavhunzanisa nyaya. Garikai vati handizviziva. Wakasaina papi? Obva apurisa muromo kuti enda kumapurisa. Hapana kana pawakasaina enda kumapurisa handina mari yakoba. Saka mambo chandiri kukumbiraka ngatibatei badza. Uyu ngaabate badza uyu obata badza. Tone chokwadi. Kumapurisa ina handisi kuenda ba. Nekuti uyu akanichenda kumapurisa ndine maloya angu. Nekuti hapana witness hapana evidence ba.
ndo zvakataura musi watakataura nasabu kuti chiyanana akati hapana witness hapana evidence. Mwana akabudisa muromo kuti ava mai vamakandisiya ndina vavo ndakavaudza nyaya iyoyo. Mai ava vakavhunzwa vakati chokwadi mwana aindiudza kuti ndiri kupa gare kai. Mai ava mukwasha wavo akawana 4,000 US, mwana wangu akawana 4,000 US, mwana wambuya wakaona mari iyoyo. Mai ava vakavhunza mwana wangu kuti kwaiwo mwa utenga mamotikari, kwaiwo utengi mota sei. Akaudza mai ava kuti ushu ndiyo ndiri kuchengetesa mari yangu. Saka ipa baba kuti mwana nyakasaina papi hapana pakandisaina mosangana ukoti na lawyer wangu ikoko. Saka inini kukoti handisida kuenda bamambo ngatibate ibadza. Akakuruka brain dzemwana uyu akakoroniza mwana brain dzake achibva abhesa pakuti hapana patanyorerana. Saka mambo ina handisida kuenda ukoti toda kubadza. Kukanga mwana manje. Akukanga mwana nekuti papasina munhu mukuru. Agreement is verbal, is an agreement. Inotozitenda mukoti. Verbal agreement. Fana usachike ba. Anotopinda mukatu. Musachike ba. Ivi kana kuti based on wazi hapana chakanyorwa. Hakuna izvo. Because kana magara muya semagariro ndakaita pana. Ndiri kuona nezvo madya pa breakfast. Ndakagara pana. Nezvo muri kufunga zvese ndendi kuzoona. Ndo mweya wacho wechei. Kuona zvosingaoni. Nekuti mweya wakati aitobira mwana achiti nekuti hapana pauri kunyora. Izwai mbuya. Ndosaka ndati musanetseke ba. Endai kusimochi claims court. Anditi kusipo court paseri pa okay pa. Ova anoripota nyake. Yobva yapinda mukati. Kana yapinda mukati anditi. Muchazoona zvinoitika. Andito. Ndizvo. Endai iko. Ukoko because mukati kubadza handinga matozwa kuti ndiri pastor. Upastor una basa ndinda mufundisi. Izwa izvi. Imbavai. Mira ndikutaure. Imbavai ino. Izwai mbuya. Akamazwa kuti ndiri pastor. The next thing paano ndinda kuenda kubadza anotaura kuti church yangu haidi. Haitendi. Saka nakati church yake haitendi hapana mutemo unomumanikidza kuti aende. Saka isusu kuti ngatiende nekwa kusina chechi kana chiba. Toitambira ikoko. Asi chandikumbira inini pastor. Kana uri pastor chaiye unoparidza shoko raJesu Kristo wakafa akamuka. Jesu Kristo akafira isusu zvitadzo zvedu tese pano panyika. Watamirira tese kudzoka kake kechipiri. Ane mitemo yakakwana 10 commandments. Usabe, usapombe, kudza mai wako nababa wako kuti mazuva ako panyika awande. Iwe mufundisi womira pamberi pevanhu every week uchitaura zvinhu zvausingaiti. No. Mwari hambokukomborera. Mwari hambokukomborera. Endai moite izvo ndataura izvozvo. Then tinobatsirana. Kana kuti mimi mufundisi munongoti kana mufundisi mababa mungonopawo mwana mari. Endai motaura zvakanaka. Kana munoziva nezvemari endai motaura namai nemari. Moita arrangement kuti kana mari muri kuiziva modzosera mari yemwana sei. Kana musina izvozvo itai payment plan. Mobhadhara mari. Because mangwana kaini chandoziva. Mukaona mukaenda kukoti ikakunyudzai nyaya iyi. Nekumira pamberi pawanhu chako chechi hamuzopamiri. Ndosaka ndoti zvakadaiwo kana nyaya muri kuiziva taurai namai nemwana mugara pasi mowirirana kuti ndabhadharana sei nemwana kudzosera mwana chii mari yake. Imimi Mwari kudenga chaiko, Mwari kudenga akakutumai. Because kana muri pasi panapa ndimi wafudzi wenyu isusu watadzi. Asi tikati isusu watadzi tisu takufudzai. Chechi no bro. Chechi. Chita izvo ndataura. Endai mai kana itai tinokubatsira onai after inini. Endai mukomana yamusari madis mind. Pamwana mari yake. Yes. None kana muri nyaya kana iri nyaya kuti hamuna kana iri nyaya kuti muri kushika lawyer. Kana iri nyaya kuti muri kushika lawyer. Musashike lawyer ba. Tokutsvagirai lawyers. Aplazi yane sisi vose 70 kai. Tomuzane pano gara ne pano shanda musaneseke. Musaneseke.